Joshua said unto the two men that had spied out the country, go into the harlot's house, bring out hence the woman, and all that she had, and all that swore to her. And the young men that were spies went in and brought out Rahab, and her father, and her mother, and her brethren, and all that she had. And they brought all her out with her kindred to the camp of Israel. And they burnt the city with fire. Let me teach on this note. Nyasha dzaMwari, the grace of God that is sufficient. Nyasha dzaMwari dzakaringana dzakafanira kuti dziuye upenyu hwemunhu anenge atenda kuvhangeriza. Mukadzi ari kutaurwa nezvake ari kuponeswa pano, Rahab, she was a harlot kana chaiva chifeve, achigara on the wall pamadziro kana parusvingo rweJeriko. Zvino Mwari nevana veIsraeri vari kuda kuti apinde nawo Kenani. Pane sungano yakaitwa pakati paRahab nevarume vaviri vanga vatumwa naJoshua. So Rahab aigara pamadziro, she was living on the wall pamadziro ipapo. Yet vanhu ava naJoshua vataurirwa kuti mukatenderera 7 times madziro achadonha. But pamadziro iwayo pane munhu ane sungano anofanirwa kuponeswa. Izvobva zvatongondibuditsira pachena kuti nyasha dzaJehovha kana dziri mulife yako, no matter the shaking ingangoitika panzvimbo yauri kana in your business, in your marriage, Mwari vane nzira yekukuponesa yavainayo. Nokuti Rahabu haana kuchinja pekugara, asi kuti akachinja magariro in terms of character ari pamadziro iwayo. Nhororondo yake inoti she was a harlot, but akaramba kuti future yake irambe ichingonzi Rahabu the harlot. Future yake yanga yakunzi Rahabu akazova tateguru mugenealogy yaJesu. So there are times in life you cannot change your history, but you still have the power to change or shape your future. In life you don't have power to change your history, but you have got power to shape and change your destiny. Rahab wataverenga nezvake, history yake inoti she was a harlot, chaiva chifeve. But handiwo mafiro aakaita achizikanwa nezita iroro. There was a change in her life. Yakaunzwa nei, akagamuchira vhangeri ranga richiuya munzvimbo yaaigara. Vhangeri rakauya richiti kuna Rahab, nevarume vaviri vanga vatumwa naJoshua, masvingo eJeriko achadonha. So these two men were sent as spies. Ndokubva vagamuchirwa mumba maRahabhu chaiva chifeve. Hazvireve kuti Mwari vanga vafarira chifeve. Mwari vanofarira kuponesa. Rahabhu chaiva chifeve. Mwari ndokubva aita sungano nevanhu vake kuti tauda kupunza masvingo eJeriko. But sei chifeve chakapona. Uyu Mwari ari kukonzera kupona kwechifeve achida utsvene. Isaini yekuti chivi hachidarike nyasha dzaMwari. Zvekuti kuramba uri muzvivi nyasha dziriko, ignorance yemunhu ari muzvivi, kwete kuti Mwari wacho haana nyasha kana hanya neupenyu hwemunhu. You cannot change your history, but you got power to influence or change your destiny. So Rahab akaita
akaita sungano in agreement nevarume vaviri vanga vauya mumba make. Ndinofara kuti Mwari ane nyasha kusvika palevel yekuti Rahabhu sechifeve kuuya kwevarume mumba make, it was a common day-to-day issue. But on this note, varume vakaunza ruponeso kwete destruction. Varume vakaunza favor kwete matambudziko. But vakauya mulevel yemawiro aita vamwe varume nguva dzese. There are times yekuti munhu anota ina ndisandambonzwa Mwari vachitaura. Wakavanzwa but hauna kuziva kuti ndiwo. God speaks, Mwari vanotaura. Zvekutoti in your own level, hausi mudhikoni, hausi erida, hausi asha, but God can speak to you. Rahabhu chaiva chifeve, salvation ikataurwa mumba make, salvation ikaminiswa mumba make, varume vakatouya semawiro aita vamwe varume everyday. But iye akava nemeso ekuona emweya, ekuziva kuti mhando yauya mumba mangu nhasi, it's not a day-to-day business. Apa it's a better revelation yekuti ini ndichiponesawo hama dzangu. Saka Mwari kuti vaponesera kwakatotumwa varume iye achizikanwa kunzi chifeve. There are times yekuti help yako yawainamatira mulife mako yakauya, but yakauya sekunge yakwana mulevel yezvinhu zvako zvekuti hauna kuona the God part of it, nokuti it was a day-to-day activity yawagara uchiita. Zvinototora meso emweya kuti Rahabhu azive kuti varume vauya mumba nhasi hasi makastoma, nokuti iye kana aiva chifeve mumba make maiuya varume every day. Saka zvaitotora a better revelation kuti azive kuti vauya nhasi handizve mazuva ese. Ipapa ndo panocreate a difference in life. Kuti shoko raunonzwa iwewe mazuva ese rinogona kuzouya riri raMwari wozvishuwa, ukatofungidzira kuti ndere mazuva ese nokuti wagara uchizvinzwa izvozvo. Aya, Rahabhu kuuya kwevarume mumba make haisi nyaya inoshamisa, nokuti chaiva chifeve. But hechinochishamisa, madziro eJeriko aondomoka, iye akaponeswa nehama dzake. But mawiro aita ruponeso auya ari mulevel yezvinhu zvaakajaira zvemazuva ese. Saka manifestation yaMwari mulife yemunhu inogona kutora shape kana character yemunhu wacho, zvekuti munhu wacho anotofanirwa kuva active muna Mwari kuti azive kuti izvi zvina Mwari. Pauro neimwe nguva anotaura achiti kune vane muraundi noita sewemuraundi, kune vasina muraundi noita sekunge asina muraundi. To the Jews I act like a Jew, to the Romans I act like a Roman. Chikonzero ndoda kuvahwina kuti vauye kuna Kristu. But ivo vakasaziva kuti the man is acting, he is not part of this issue. Vanorasika vakafungidzira kuti ari kuapruvha kana kutsigira zvavari kuita. So help yauya paJeriko. Sandichiti destruction haitangire construction, destruction haitangire favor, flood haitangire answer. Noah, flood isati yauya panga patounzwa munhu kunzi vakachakati chekuti kune vaigona kuponeswa vasina kuponeswa, kwete nekuti Mwari angasade kuponesa, but type yacho yakaramba kupinda muplani yeruponeso. Ichokwadi kuti Mwari vanga vatsamwa neuipi hwaiwa panyika, but ichokwadi zvakare kuti areka yakavakwa, Noah akanzi usavhare dhoo, Mwari vachidei vachivavarira iye akaipa wacho kuti apone. So nyasha dzaJehovha dzinogara nekusingaperi, but munhu anogona kudzipodza idzo dziriko.
Nyasha dzaMwari, but it takes a revelation to connect yourself to the grace. Rahab chifere zvekuti hapana need yekuti vekwamwari vavavarire kusevha type iyoyo, but nekuda kwekuti nyasha dzaMwari ndo zvadziri kuponesa mutadzi akapona. Havana kuuya vachitsvaga Rahabu nekuti vari kufarira ufeve hwake. Rahabu nyangwe chaiva chifeve akagona kugamuchira kutaura kwevanhu vaMwari vasvika mumba make. So turn around in life yako is when you welcome the word of God in your life. Despite kuti unoita nezvei chii chiri kunetsa, but turn around your life is when you welcome the word of God in your life. Inofara Bibheri rangu rinoti Jesu akasimuka kumba akaenda kunobhabhatidzwa naJohani. Apedza kubhabhatidzwa mweya mutsvene ukauya pamusoro pake, kureva kuti mweya mutsvene wagara uriko, but waimirira a step inotorwa naJesu. Iyo mweya uchitoziva kuti takamirira kuita basa naJesu, but mweya usiriwo unofanoenda kwaJohani, unomirira Jesu kuti auye iko. Mweya wagouya pamusoro. Maprinciples arimo mukunamata. Zvinopa kuti Jesu atsanye iye ari Mwari. He is trying to show you a picture kuti kana kune maprinciples ariko mukunamata, there is no shortcut, but you need the Spirit of God to help you kuti ugonewo kuzviita. Jesu ndiMwari. So why fasting? And the most interesting part about the fasting of Jesus, they could apedza kubhabhatidzwa naJohn the Baptist, he was led by the Spirit into the wilderness. Mu wilderness maari kuita fasting, he is led by the Spirit. Nhamo yangovapo mukusaunderstanda ndei kuti there are times ekuti munhu ari kutotsvakawo mweya wacho nekutsanya, but iye Jesu akasundwa nemweya kuti atsanye. Fasting ikashaya the Spirit of God leading you, it becomes a tradition of a church. Yekungoti tiri muma 10 days, tiri muma 20, tiri muma 30. Izvozvo zvinozongokurwadzira kumaresults. Uchaona kuti wazviita makore akawanda hazvishandi, yeti nhau inoshanda. Pakashayika revelation ikava tradition, the power inosubtractwa naJehovha. Ikavatsika chikasava chizaruko, unozviona nekushayiwa simba kwechiitiko chacho nyangwe chakanaka. So Jesus was led by the Spirit into the wilderness. Imomo ndokubva atsanya. Ari mukati mekutsanya, wakaipa ndokuuya nemiyezo. Apedza kutsanya, Satani ndokubva auya. Saka haugone kutsanya kuti udzinge wakaipa, nokuti from the knowledge iri muBhayibheri, Jesu achitopedza kutsanya akashanyirwa newakaipa. The devil came kumunhu apedza 40 days 40 nights, kureva kuti iyo fasting pachayo haigone kukudzingira Satani. Jesu apedza kutsanya, Satani wakauya, the devil came. dzaMwari kuti pane zviri kundinetsa, regai ndimbotsanya zvisuduruke. If kana ukashayiwa knowledge kuti why do we fast and when are we supposed to fast, it becomes a tradition, and zvinopedzera zvakurwadza nekurema nokuti zviri kuitiwa pasina knowledge. So Bible that Jesu akasundwa, he was led by the Spirit into the wilderness. Akatungamirirwa nemweya. Iye Jesu kutungamirirwa nemweya, he is the word, but now he is being led by the Spirit.
process of fasting, achiti nhasi ndapedza, the devil came. So sometimes presence ya Satan mu life yako haireve kuti you are not spiritual. Nokuti Jesu mweya mutsvene uri pamusoro pake, fasting yake apedza, the devil came. So kuwanikwa kwewakaipa mu life yako hakureve kuti aiwa dzaMwari hausisina. dzaMwari zvinooneka nekukunda wakaipa wacho auya. Let me explain that. Jesu apedza kutsanya, wakaipa akauya. Wakaipa ndokubva akundwa ndokubva adzokera. Saka kuwanikwa kwewakaipa mu life ya Jesu panguva iyi hakureva kuti iye aipa. Kurongoda kuprova chete kuti iye ane simba kudarika wakaipa. So apedza 40 days 40 nights fasting, the devil came. Hey, no means kana uri mwana waMwari kwaabva kumvura kunonyikwa naJohani, denga ratotaura kare, this is my beloved son, iye mwana wangu wandinodisa. Wilderness wakaipa anouya oti kana uri mwana waMwari shandura matombari chive chimwe. Iye kuva mwana waMwari yakatopuruvwa naMwari wacho, kwete naJesu. Denga ndo rakazaruka, Mwari vakati uyu ndiye mwana wangu wandinodisa. Saka wakaipa paari kuuya achiti kana uri mwana waMwari, Jesu anotoziva kuti iye handi yekudhibheta, nokuti Mwari wacho ndiye anotoiziva. Saka Jesu haana kuti aiwa nditori mwana waMwari zvikazodii. There are times yekuti zvimwe zvinhu zvaunoswera uchidhibheta, God must approve them. Mwari ndo vakati uyu ndiye mwana wangu wandinodisa. Saka kana Satani akauya akati uri mwana waMwari here, there is no need to debate. It's approved by God. Dai Mwari vatiitira nyasha, waregera ukakavara zvinhu zvakanyanya, but waitirwa nyasha dzekuti God will approve whatever you do kuti is with you. Shandura mabwe aya chive chingwa, ipapa kuti ufungidzire kuti miyedzo izvo wakatozoziva patonyorwa kunzi miyedzo, nokuti haungave muyedzo ka kuti munhu ane nzara osangana nemushumiri anoparidza nyaya yechingwa, inenge breakthrough. Kuti hausi kushanda osangana neari kuparidza zvemabasa, kuti uzive kuti pane muyedzo unenge watokura pamweya, nokuti ndo solution ka iri kuunzwa. Wakaipa ari kuti nekuda kwefasting yawarove ndauya nemessage yekubreka, shandura mabwe chive chimwe. Ipapa kuti uzoti paita muyedzo panonetsa, nokuti paita chikafu kumunhu ane nzara, but Bhaibheri robva rati ndo muyedzo wekutanga. Saka handizive ko ukaedzwa nezvauri kuda ungazozivawo here kuti ndiri kuedzwa. Ko kana muyedzo wakuuya sesolution, unozviziva sei kuti muyedzo secret ndei? Jesu is led by the Spirit of God. Zvekuti simba iri rekuti mabwe chive chingwa iroro anaro aigona kutozviita akapruvha, but sei asina kuzviita. He was in the spirit. Zvekuti munhu ari muspirit is always alert pakuziva zvaidiwa. Kune vari kuziva zviri kudiwa imomo kunamata imomo. Kune vari kuziva zviri kudiwa nhasi. Kune vaiziva
kune vari kuzivawo futi zvaidiwa. Saiyo inobva yava clash yemaideas, nokuti wakaipa pari kuti matombo chinja chive chingwa. Zvokwadi iri muna Jesu ndei. Jesu ndiye dombo, Jesu ndiye chingwa chacho. Saka ability yese yataurwa iri muna Jesu kare, but chaita kuti Jesu aregere kuperforma zviri muability yake, hazvisi muassignment yake. Ipapo ndo panooneka level yematurity yemutendi, kuti ability yacho waanayo, but zvinhu zvacho hauite nokuti unotya Mwari. Aiwa, dzimwe nguva chaita kuti udzikame, hapana zvokuti umhanye nazvo. Zvikawanikwa ndo panozoonekwa kunzi vakadzikama. Kana zvese zvamaability yako ndo panozooneka control. Kana mari yacho yapo ndo panooneka kunzi haushaine. Zvawanda zvauri kuda ndo panozooneka character. So Jesu ability yacho anayo, but he is active in the spirit. Anoramba ane communication. Saanobva apindura kuna wakaipa achiti munhu ararame nechingwa bedzi asine shoko rinobuda mumuromo waMwari, by the word that proceeds from the mouth of God. Ndakati ipapa apa ndo pakuwara vanhu pakunamata, nokuti vamwe havana shoko riri kubuda, vane shoko rakabuda. I believe and I understand he is the same God yesterday, today and forever. Zvoreva kuti Mwari wedu haashanduki, but chinzwa nyaya iyi ndiMwari anoshandura. Iye haashanduke. Zvazvinoreva ndeizvi, zvinongoreva kuti anoramba ari Mwari. Kana zvichinzi Mwari haashanduki, but yekushandura zvinhu ndotsika yake, nokuti karesa vanhu vakada kunamata vaitanga vatora mombe kana makwai vounza kuchechi, zvichova chipiriso, Mwari wovaregerera. Mazuva ano hazvichaita, but ndiye Mwari wazuro nhasi namangwana asingashanduke. Zvopruvha kuti akashandura. Nokuti chipiriso nhasi chinoita kuti munhu aregererwe zvivi iropa raJesu rakadeuka pamuchinjikwa, kwete mbudzi dzemunhu kana mombe dzemumwe munhu. Hakuna inonzi forgiveness offering, hakuna. Chakaita kuti Mwari vati munhu ndomuregerera iropa remwanakomana wake Jesu. Hakuna mari yanga iri worth forgiveness, hakuna makwai kana mombe zvaizogona kuva worth forgiveness yemunhu. Zvinogona kuitika kuti kana kune vachiri kuziva yekudhara vanogona kukuudza kuti dai wauya nemombe panyaya iyi. Izvozvo mubhaibheri zvirimo, kune vaimbodziendesa, but kuti uzive kuti munguva yedu toendesa here, yanyaya yako iwe mutendi wanhasi kuziva zvanhasi. Kwarira kuti uchaita zvirimo zvaiitwa kudhara, kwete zvaunofanirwa kuita. Mwari ndiMwari asingashanduke, but anoshandura. That's why even pakuberekwa kwaJesu yakaita sekunge yeproblem kuna Mary kuti ashaye rumbu aberekere mwana kudanga uko. Why? Mwari vari kugadzirisa kuti kare manamatiro amaita musati mauya kuchechi kuzonamata Mwari, maitanga maenda kumatanga enyu monotora zvekunamatisa ropa remamwe makwai. Saka this time mwana wangu ndiye wamunotora kuti munda approach. Still munongouya futi kudanga moona muna Jesu, motora Jesu iye ndiye anzira yenyu. Ipapa unozva Mary chakamupa kutsvaga rumu yekuberekera, kushaya revelation yechaari kubereka.
but ari kubereka. There are times yekuti munhu anenge ana Jesu but asingazive. That's why Bible richiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Ukatoona Mwari akuti vangu, shuwa unenge uri wake. Zvinenge zvatoonekwa kunzi munhu akagamuchira Jesu uyu munamati but ari kuparara. Chikonzero ruzivo. Chinonzi ruzivo chii pamusoro peshoko ndeichi. Ruzivo runoactivatwa nemunhu ari always in the spirit, anogara ari mumweya achinzwa. Nokuti inzwa, mukristu haasi munhu anopinda mumweya. Mukristu munhu wemweya, is a spirit being. Paulo anoti garai mumweya, kwete kuti potai muchipinda. Zvese kuti musi Sunday toimba topinda, haisiriyo Christianity. Activities at church. Kuva mukristu, you are a spirit being, you are always led by the spirit. Whether unoita basa rako riri natural, but the spirit of God is upon you always. So Jesus was led by the spirit into the wilderness. Imomo ndokuyedzwa, ndokukunda wakaipa. Wakaipa akundwa nei neshoko, koyanga uya nei neshoko futi. That highest level of temptation is when you know that this way is not a true way. Nokuti inzwa, there will come a time ekuti shoko richawanda, zvekuti kuti uzive kuti nderi chairo zvinenge zvautoda makuriro akaita iwe unamata. Nokuti rese rinogona kusaunda better. Imagine uchiparidzirwa newakaipa, iwe une nzara, nyaya yechingwa. That's a wedding season. Kuparidzirwa newakaipa, wapedza fasting kuti toita munana wechingwa here. Time yakaberekwa Moses, Faro akati wangu, wesa ningabereka mwana mukomana uraya. Saka zvinongomutsa pachena time yakaberekwa Moses. Kune vamwe vaichema zvoburitsa pachena kuti mukaka wanga wakawanda. Ndokuti kuna ana mai vakaonekwa kuti vabereka mwana mukomana, mwana aiurawa, vosara vane mukaka. Saka panguva iyi mukaka wanga wakawandisa. That's why mai vaMozisi vakati, kana ndaviga mwana uyu kurwizi, it's not enough kusvika ndatuma Miriam anoita sagati, anomira achiona zvichaitika kumwana uyu. Basa raMiriam nderekuzokonekta Mozisi kuna mai vake chaivo, nokuti mazuva aya mukaka wanga wakawandisa zvekuti kunhonga mwana kwaiitika kurwizi aigona kunoyamiswa chero mumwe mukadzi. Saka basa raMiriam nderekuti munonditendera here ndikutsvagirei anoyamwisa mwana. Miriam achiziva hake kuti mwana uyu anofanirwa kumwa mukaka chaiwo, nokuti munguva ino wakawandisa. So ndonguva yatakurarama manje kuti shoko rinowanda, but chairo rakuda munhu ari active in the spirit, anopupurirwa nemweya wake kuti izvokwadi yaJehovha uku kutandara. Nokuti richange richivhurwa nevasiri kuita chaizvo zvaMwari vanenge vachirivhura. Bhaibheri rangu robva rati kuna Isaya, vakadzi vanomwe vachamhanya kumurume mumwe chete. Voti isusu tichazvipfekedza tega, tichadya zvatoshanda, zvatinongodawo chete kudanwa nezita rako. Iyoyo irevelation yemachechi kana kuti yemwaka watava in the last days, kuti vanhu vachamhanya kuzita raJesu, but tinozoonekwa kuti ndeve ikoko chii. Nokuti ava pavauya vakadzi vanomwe vari kuti tinozvipfekedza tega, tinotsvaga zvekudya tega. Uchaona kuti kune vanhu vekuti kwaJesu variko, but zvavanoita
mapfekero machero zvavanoita zvese zvavo manje zvekuti Jesu wacho even asingazvide vanotaiwa iwewe takaita zita rako chete ichi chikafu ndechedi uchaona vanhu vachinwa vari muchechi inotaura Jesu kuda kuti vakati doro redu siya tongoda ngonzi chechi yaJesu vanhu vachazvitsvagira zvakawanda vati zita rekunzi vanamati iroro vanoridawo so Jesu akabva kumba personal decision akaenda kuriver Jordan akanonyikwa naJohani apedza kunyikwa bhaibheri rinoti denga rikazaruka Mwari vakataura this is my beloved son bhuku rangu kuna Romans 8 rinobva rati yanguva yemanifestation of the sons of God nguva yekuzviratidza kwevanakomana vaMwari munoziva here kuti Jesu achiberekwa he was a baby, he became a boy Deira akanzi naMwari anauye son yanga isiri nhau yeage yanga iri nhau yechiitiko chachaitika Jesu akanzi is now a son at 30 kwete kuti munhu becomes a son at 30 decision yaakaita kubva kumba kwavo kwaMary and Joseph akaenda kuministry yaJohn the Baptist akatokumbira zvakasimba kuti vakuru nenyika iyo unoziva here kuti Johani wakatomborambawo zvikanzi hazvigone kuti inini babhatidze inini Jesu akati please ndinyikewo ndakumbira please Jesu kwaakunyikwa naJohani denga kwaakuvhurika Mwari kwaakuti this is my beloved son kureva kuti Johani zvaaedza kurambira Jesu aida kurambira kuonekwa kwesonship pamusoro paJesu Jesu aitoziva kuti ndigraduate to become a son I must be humble to a man ahead of me kana zvakatora ministry yaJesu kuti atanga aenda kwaJohani kuti mweya mutsvene uye pamusoro pake it's simple to you it takes humility for great things to fall upon you Jesu akaenda kwaJohani imi munoziva here kuti Jesu mukuru kuna Johani Johani waitaura wani ari kuuya shure kwangu mukuru but neukuru hwese uye nekuziva kuti ini ndiri Mwari uyu munhu but Jesu unoenda kuna Johani aenda kudaro denga rozaruka kureva here kuti kune vanhu vanogona kukukirira denga ivo vari vadiki kwauri hongu Jesu kuti denga rivhurike angaenda kuministry yaJohn the Baptist akanojoina ikoko akaitwa zveikoko denga rikavhurika mweya mutsvene ukauya pamusoro pake Jesu akafamba achiita mabasa makuru kudarika Johani wacho amunyika Johani aita kuti denga rivhurike haasi kuita zvikuru uyo wanyikwa ndiye ari kuita zvikuru kureva kuti kune vamwe vadiki but nokuti vakaiswa paassignment naJehovha zvaakutoda meso emweya ekuti ugone kupota uchipfuura neko denga rako rivhurike saka unobhataiwa because kunamata kwedu nekaNew Testament munhu naMwari wako chete that much I know and I understand but not unzwe chinyechi New Testament kuti ivepo kwakatsvagwa mukadzi ainzi Mary munhu let me repeat again New Testament inouya nekuda kwaJesu but kuti Jesu achiuya panyika Mwari vakatsvaga munhu wekushanda naye so there is no way you are going to avoid a man or a woman in the things of the Lord. Izvozvo zvichiitirwei naMwari to humble you
Nokuti when you are humble, that's when God can lift you up. Only that. Humble yourself before the Lord and He will lift you up. Saka uchiona Mwari vachiita senge vanokumanikidzira munyaya dzekuti usubmite, chavari kukumanikidzira vari kuedza kutokumanikidzira kukusimudza, nokuti Mwari muranda weshoko rake. Bhaibheri harichinje nokuti une nharo, rinokuchinja iwewe kuti usaite nharo. So Jesu anoenda kuna John. John is lesser than Jesus. But guess what? John is lesser than Jesus. But he is the one akamirirwa na Holy Ghost kuti akangondibatira mukomana akamunyika, mweya mutsvene anoenda pamunhu. The heavens will be open. So kana zvakatora amen kuti Jesu awane zvake, ko ininiwo zvako, ko iwewo zvako. Kana zvakatora murume ainzi Johani kuti agone kunyika Jesu, mweya mutsvene uye pamusoro paJesu aite mabasa makuru, apiwe empowerment yekupinda mudestiny yake, ko iwewe nhasi chinokushayisa humility muzvinhu zvaMwari chii? Kana Jesu akaseta that kind of example. Mwari vachida kuudza Jesu, vakatarisa panyika vakaona pane mukadzi, vakati uyo anoshandika nayo. So even in our times, whatever you are looking for, unofungidzira kuti chinhu, but chakavanzwa mumunhu, either a relationship kana connection yausati wanayo. Ndinogona ndichipa this example kuti unoziva here kuti mari yauri kuda starting business una nayo, ende umwe wacho unotovaziva vanayo. Funga kwako iwewe strive haane mari yauri mari yauri kuda iwewe haina ngirozine vanhu, but chanetsa manje kusvika kune vanhu ivavo. Connection and relationship ndo isipo, but mari yacho iri kuzvaka. Saka isaini yekuti chese chauri kutsvaga chiriko, but nzira dzekusvika pane chiri kutsvagwa ndo dzanetsa. Gold chairo gold ririko, but inoda kumainwa. Saka kana usina zvekushandisa unotofunga kuti hakuna. Izvezvi pane laptop yauri kuda, pane mashops ane malaptop iwayo izvezvi. Pane motikari yauri kuda, macar sales ane motikari vari kutotengesa izvezvi. Chese chauri kuda is available, but a way to get there is a mystery. Amen. But let me tell you something. Jesus is the way. Not only to go to heaven, even for the heaven to come down to you. Jesus inzira. Varume, kana nzira ichienda mutaundi kubva kuwadzana, zvapachena kuti ndo nzira yekubva mutaundi uchienda kuwadzana, handiti? Saka Jesu kana ari nzira yekuenda kudenga, nda kuti futi ndiye nzira yedenga ichiya panyika. Nokuti religion yakatipa picture yekuenda chete, as if road yacho haidzoke. But Jesu wauya oti varidzai muchiti umambo hwaMwari hwasvika. Kana maakunyengetera moti thy kingdom come. So nyaya yegoing, I believe in it. Hatina uri upenyu nhasi, haadi going. Iyo kukunetsa haidi kuti uende kudenga. Inotoda kuti denga racho rione zvikuita ridzike mauri. Yes. Yes. Right. Yeah.
situation ine munhu nhasi answer ise kuti dai wafa waenda kudenga saka titovarira kurarama. Let me show you. Kana mushumira akashumira shivarudzoka vangani vanoda kuenda kudenga vanosumudza maoko zonzi varida kuenda nhasi ipapo vanenge akabata futi vada kuenda kudenga vangana vanosumudza maoko zoti da vari kuda nhasi ozava nhasi vanogona kushaika vati vanhu vachida zvavo vanhasi ndo vatinganetsekane nyasha munhu wese ada bottoms. Life is a gift from God. You must enjoy life. Yeah. Wakaipa ari kunza hardships. Saka uchiona vanhu vachicommita suicide, they think it's an answer. Kuzviuraya haisi mhinduro. Kugadzira rimwe dambudziko. You don't solve poverty by killing yourself. Unenge watoita transfer. I double portion. Nemweya wokuzviuraya futi. Kushaya ikoko kunoramba kuri mumhuri yekwenyu uye watutsira mweya wekuzviuraya. So killing yourself is not a solution. So if Jesus is the way, saka nzira chayakanakira ukaiziva haikuendese kusvika waifamba. Ukaziva kuti rodhi inoenda kutaundi, ukasaenda murodhi iyoyo hausvike kutaundi. But chokwadi ndo chawanacho kuti nzira iyi ndo inoenda kutaundi, but ita musikanzwa yekusafamba uyo hausvike. Ngati kuziva bedza kukushite svika wakufamba mune zvaunoziva. So tine vanhu vakarigamuchira shoko, Mwari vanogona, but kuti mafambiro ako muna Mwari anogona ari sei, iwayo ndo achataridza kuti kwauri haagone iye achigona. Mugari wese Mwari tiri kunwa mvura inobva paleka lecture. Vati ukapinda mune dzimwe dzimba vane mvura shoma, mumwe atone swimming pool panze nepanze pane mvura, ane tanki pamberi, mumwe ane bucket. Hazvireve kuti ane shoma ari kusupplywa shoma, ndo pekuisa painapo. Nokuti ane swimming pool ari kupiwa mvura yakafanana neane mugoro. Uyu ari kutokontrola yega kuti inowandisa. Proof yekuti zviri kuya zvakawandisa, but handina pekuisa. Saka munhu uyu kwazviri kubva hakuna limitation, but limitation icontrol yekwazvinosvika. God is not limited. Limitation yake iri pamhando yemunhu nekutenda kwake nekuunderstanda kwaanoita Mwari. Saka toona kune vanhu nhasi vasingatenda kuti Mwari angoporesa HIV. Vakatoti yanguva healing, vane zvirwere zvavanotarisira. Ndo zvinoona ndokuzivawo kwavanoita Mwari wavo, kwete kuti Mwari ndo zvaari. Uyu ndiye Mwari azivikanwa nevanhu. Jesu achitanga kushumira Luke chapter 5 anokumbira Peter boti, the same Jesus yanozowanikwa akufamba pamvura. Kureva here kuti zvakazouya zvekufamba izvi time kwete, ability iyoyo yekufamba pamvura agara ainayo, but akaziva mhando yevanhu vaari kushanda navo kuti ava havatombondiziva, ndikatotanga kufamba izvo zvapasare munhu panapa. Veta tikamboti fambei tese tozoratidzana udobidobi. Saka ukamuna achikumbira bhoti hazvireva kuti haagone kufamba pamvura, ari kuitira iwewo uchiri mutete akafamba unotiza. Saka toona nhasi
yako vanomhanyira kuti ndi Satan. Let me show you. Satan ariko hongwe ariko. Anoita minana hongwe anoita. Izvo zvandiburitsa. But let me explain something. Bible rover that if you believe, signs and wonders will follow you. So a sign, yakafanana signpost. Julius Nerere. Now to own a post, you end up from Mutare. I can't Mutare 20. Wrote in a sign. In a assurance. But you can go Peter road, you go to Berry Songo, but you can't road, which was a true end of Chinoi. Apana pamaona vakanzi bucket kana vakanzi nyapira ingori tikuenda kuchinoi no kana saini yehamba hapana kana yespeed hapana kungorova nekasango oza kuti uzive kuti taa kuchinoi unotozvinobvunza vanhu maimomo kuti tauni inoindei because all the way there was no sign. Saka vhangeri raMwari, signs and wonders are valid because they are assurance where God is taking it. Money. Lord, masaini inonakidza kufamba nokuti inozivisa vari kuifamba kuti ndiko kwamuri yedu haidi zveminana zvomemirakosi istongonamata chete shuwa here kushaya muroti ko mukaenda kusiriko nekushaya masaini iwana mukarasiswa munopruvha sei nokuti vatawirana tikuenda kuchinoi ndoona signpost yakanzi bindura ndinoudza dhiraivha kuti ndanga ndati chinoi but tikaenda kusina sign ndinoendeswa kusiriko. So masigns are valid whether you like it or not. Ndopfungwa yaMwari pavhangeri rake. Moses aida kutuma Mwari wakati Moses usati waenda I want to show you a sign. Kanda tsvimbo yako basa tsvimbo ndokubva yava nyoka Mwari ndokubva tichitora iye Moses aida kuenda netsvimbo chete Mwari vakati aiwa kwauri kuenda vanhu vacho havasiri mashoko chete vane nyoka dzavo vane tsvimbo dzinoita nyoka saka yako inofanira kutovawo nyoka kuti ugone kunotaura nawo mushi. Satan is wicked ane zvaanoita in action saka chechi ikashaya action hapana zvatiri kuita. Vanhu vari kuroyiwa bhururu wega unozvida uzvide vari kuroyiwa vanhu zvishiri zviri kurova vanhu panyika ino saka chechi ikangova nzvimbo yekunyaradza vanhu isina pawa pamusoro pezvinhu izvi hatina kwatiri kuenda. Let me show you something. Unoziva here kuti iye Satani wacho akatongwa ndiye akagadzirwa gehena. Plani yegehena yakauya nekuti Mwari vaona kuti Satani apanduka ndobva vagadzira gehena harinange ragadzirirwa munhu nyangwe kuchazowanikwa vachiendako zvavo kungoroshangu kusaziva otherwise hakusi kwenyu. Gehena rakagadzirwa munhu asati atadza. Satani achimbopanduka Mwari ndobva vamutonga vakati uchapinda zvekutoti Satani vari kutaura nawo kuti abatsire kuenda kutomubatsirawo zvenyu hakusi kwenyu. So let me show you. Ngirozi dziri 3 Michael, Lucifer and Gabriel. Michael ingirozi yehondo ingirozi dzaMwari guys Mwari rudo but iye rudo ane ngirozi yehondo. Aiwa, it's high time the church must not be quiet, must be violent against the devil. Nokuti iye Mwari wedu anova rudo ane ngirozi yekurova chete Michael wefight chete iye
uyai kwaMwari kunotoimbwa muri mutsvene iye Mike wanenge achisimudza simbi dzake waanozorova sei asingachivi vamwe vadzimwe ngirozi tichiimba Michael achiita mapuresa kugadzirira vanovhiringa kururama panoitirwe ingirozi yehondo zvinozivikanwa kunzi kune vanodenda ende kune vanoda zvehondo saka Satani anonge aziva vokuva ngirozi padzaifamba dziri 3 Lucifer anonge aziva kuti uyo anorova inini ndozvaakawira akasikirwa kuzondirova saka uchiona hazviite kuti Mwari vange naSatani. It's impossible for a creator to fight against creation nokuti maresults they are known already. Zvakafanana newe ukaonekwa uchirova kamwana kegrade 2 hauende mbiri yekunzi norova vanhu ungatoenda mbiri yekunzi wakadherera but ukarova wezera rako unoita mbiri dzarova mukomana but ukarova kamwana kadiki hauite mbiri unonzi basa kudherera chete. That's why Satani paakapanduka Mwari vakati muri klasi yengirozi ka musana Mwari Michael ndiroere mukomana pano hakuna munhu Satani unorohwa nemunhu waifamba nange iye anonge aziva kuti shasha yakasikirwa kuzogadzirisa inini. Jehovha wehondo iye anova Mwari werudo ndiJehovha wehondo. So it's high time the church must not be quiet. Aiwa haisi nguva yekupora wakaipa ari kuitira futi chikonzero anoziva kuti nguva yake ishoma. Munoziva kuti Satani anoziva kuti denga handipindi saka hapana chaari kuvavarira kuti apinde haasi kuvavarira kupinda. Nyaya yake yakatongwa ikapera Satani haasi kana akatotendeuka zvichaita izvo zvaanozviziva kuti kana ndikatotendeuka dena rakagadzirwa kugara Mwari haashanduka rakatongwa kare. So he's not fighting to win. Haasi kurwisa kuti akunde iye akatokundwawo kudhara ari kurwisa kuti vanokundikana vawande. The devil akatokushaisa wakambonzwa dhimoni rinoti haupinde denga. Hakuna madhimoni ari kufaita kuti usapinde denga nokuti kupinda denga ichoice. Kudaro kuti effort yaJesu saka effort yake tikaitenda topinda. Prophetic word Genesis 3 verse 15 Mwari vanoti the seed of a woman will crush the head of a serpent. The seed of a woman kureva Jesu achatsika musoro wenyoka. Heino nyoka ndi Satani mu New Testament. Satan in Revelation ikakuti nyoka ndi Satani nokuti Satani haisi nyoka. Satani haisi nyoka saka neimwe nguva vana veIsraeri vanetsa mugwenga Mwari akavatumira nyoka kwete Satani nyoka. Saka Satani haisi nyoka. Ndakambonzwa Mwari achiti Mari ndi Satani. Satani haisi Mari. Mari Satani. Zvinhu izvo zvigona kuchiclassify dzaMwari ndiye Satani. Isaini yekutoti haumuzive unofungidzira dzaMwari ndi Satani akoma Mwari ndi Satani asi iye atoriko zvake blasi ende anotoziva kuti vanhu havadi kundiona saka uchiona ano haaoneke anoziva ndikaoneka ndorohwa. So judgment yake akapiwa kuti denga haupinde saka assignment yaari kupa madhimoni haasi yekuti vanhu ngaregera kupinda denga ari kuti aiwa denga ngarichirega kuvapa mabenefits ekurarama panyika vakarwadziwa naizvozvo
vachaita madecisions ekuti Mwari haasi right, woregera kutenda, woenda ukaenda. Saka tinzwa dhimoni rikakubata rinoti haushande, rikakubata rinoti haudrive mota, rikakubata rinoti visa hauiwani, hauende kuUK, kuri kunzi hauende kwakusi kudenga, imwe nyika yepano. Madhimoni anorambira ine muchato. Unodii kuti nokuti tine vanhu vanoti nyaya yekunamata ndeyekuenda kudenga chete. Let's say uri kunamatira munhu, dhimoni inoti arorwe. Unodii kuti hazvina basa, anoenda kudenga chete. Uri kunamatira munhu, dhimoni inobuda roti fambe nemota, oti mota ina nebasa rese, achapinda denga chete. Munhu iyeye anokutsamwira. Inzwa, nyika ino yakapiwa munhu naMwari kuti aenjoy life. So wakaipa haazokutevera even ukapinda denga kuti akurwise, kwaanokurwisira ndekuno. Saka Mwari vakatipa Jesu naMweya Mutsvene kuti tive vakundi. Kukunda kwacho totokunda pano. Shiwanziyo dzakarongwa zikanzi rugare kudenga. Revelation yacho vanga vaipotsa, zvinonzi rugare runobva kudenga. Nokuti nzwa, ngati nzira inoenda kutauni ndo nzira inobva kutauni. Kana Jesu achitiendesa kudenga, Jesu iye ndiye anoti nzira denga pano. Is the way. Saka masituations ane vanhu nhasi anotoda kugadziriswa nevhangeri rine chekuita nezvinhu zviri kuvanetsa nhasi, rakaparidzwa naJesu, rakafirwa naJesu, nderekuenda, ropa rake nderekuti uponeswe upinde denga. But mashoko ake ngaakupinde kuti denga racho rikupindewo iwewe uri pano. So leo maziro aunoita Mwari ndo mashandiro anoita Mwari. Daniel 11:32, vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Munoziva here kuti kune vanhu vekuti vakabatwa nemweya waMwari chaivo vanokutsikira moto. Bati kuri kumusangano ikoko vatokwereta rori yemumwe munhu, bati chiona zvavari kuita nemweya unoti ukavabata wotsika moto, bati sei usingavabate kuti vaite mari? Ndewe moto chete. Mweya waMwari ndoziva. Vanhu vanobatwa nemweya waMwari vakamufambira mumoto so vasingatsve, but abuda imomo life yake inenge yakatsva zvakaipa. Ndoregere basa raMweya Mutsvene rekuti mufambe mumoto. Aiwa, ndo zvimwe zviratidzo zvake, ane basa rakakura. Vanondodzidziswa.